Makadiya mai? Tiri kwenu makadini. Chiti makorokotoka nevana vatatu vamakapiwa? Ndeyedu tese. Mungatsanangura zita renyu chairo nekuda kwedambudziko ramakasangana naro nezvamunoda muchibatsirwa. Ndinonzi Nyaraini Chayabhandi. Dambudziko randakasangana naro 2015 ndakarumwa negaro. Saka ndakaparetwa gumbo rekuleft, handari gumbo rekuleft. Ndandoda kubatsirwa pamimba yangu 85. Ndakabatsirwawo nevana vatatu. Ndobatsirwa kumbatya ndakatenga dzemwana umwe chete. Rubatsiro rwehembe dzevana, chikafu nevamwe vandandinawo ndikutotadza kukwanisa kuwariritira vamwe vasi kuenda kuchikoro. Makavasununguka zvakanaka here mai vana? Ndakavasununguka zvakanaka. Kunze kwechikafu nezvimwe, tsanangurai zvese zvamungade muchibatsirwa nazvo. Baba, batsirai amai. Ndezvipi zvamakatarisana nazvo? Pekugara ndipo pamwe patinobatsirwa napo. Hasa pekugara patinogara tikuchengeta. Baba, taurai zita renyu then mutitaurirawo matambudziko amakasangana nawo nekuda kwevana. Right. Indonzi Jealous Saja. Dambudziko rakasangana naro nderekuti amai vakaita dambudziko pakurumwa kwakaitwa neganda. Ndo pakapera basa. Ndo ndaimboenda kubasa mazuva isa. Saka kubva ipapo handazombobvira futi ndaenda kubasa. Saka iri rinozvi dambudziko rapo nderekuti amai vabatsirwa nevana vatatu. Ati dambudziko riripo manje nderekuti chikafu ndo chiri kunetsa chisikuwanika. Ini handienda kubasa pari zvino. Imwe nhau iripo ndeyekuti pekugara hapana. Tiri kutochengeta patiri panapa. Saka tichida kuti tibatsirwe nezvo. Plus patiri kugara panapa hatina mvura. Hatina, tinotora mvura kubva next door. Ndo nhau iripo. Hatiti kune vanzwa chichemo chenyu. Vangakubatei panhamba dzinoti kudii? Vanotibata panhamba dzinoti 0784 289 093. Muchitsanangura nokuti mimi imimba yechi5. Kureva kuti maane vana vangani pamwe chete? Va7. Yes. Kune vanoenda kuchikoro here? Pane 2 vanoenda kuchikoro vasikana, then vakomana vanga vasiri kuenda kuchikoro nenyaya yemari. Vangani vasiri kuenda kuchikoro? Itu vakomana. Vese umwe wacho form 1. Then umwe wacho mukomana kadika kari grade 1. Havana here dambudziko rekurwara vana vatakatarisa? Dambudziko rekurwara kubva musi vakasununguka kusvikana nhasi havasati vamborwara, asi kunze kweflu chete ndiyo yakatombosangana nayo. Vana rudzii? Vane 2 vakomana ne1 musikana. Tinotenda baba namai. Nesu tokutenda.